Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndichida kungotenda vose avo vakalaika page redu. I woke up and I saw that we are now up to 13, almost going to 14,000 followers. Thank you to all those that have followed us on Facebook. Uye zvekare nevose avo vano commenta on comment section nekulaika nekuona mavideos edu panapa pa YouTube. Thank you very much, we appreciate you a lot. Regedzai tiba tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: handizivi kuti ndoudza here vabereki vangu ndakachata nemurume wangu mainge muri mugore ra 2018. Tachata kudaro mukoma, ndakaita sekunge ndini ndainge ndaunza nhamo mumusha, because this guy ndichizosangana naye iye akatodzidza muno muSouth Africa. Akauya kuno kuSouth Africa a very long time ago achiri mwana mudiki, but aita zvake achidzokera kumusha. Sezvisinei akabva achizoita mwana nemuSouth African ndokubva achizowana mapapers emunomu. Saka vaigara vachingonetsana nemudzimai wake kusvika tichizosangana. Then akabva achizondipfimba. Ipapo ndainge ndabuda muchechi yemuMasowe, ndainge ndava kuendawo kune imwe Pentecostal church yandisingakwanisi kukuudzai zita rayo. Saka ndo pandakabva ndachizoti ndanzi ndinge ndichizoenda kumayouth. Then the guy akangotanga kungonakidzwa neni ndokubva achizokumbira vakuru vemuchechi kuti ndinge ndichizodaidzwa. Ndakabva ndachizoendeswa kumba kwevamwe elder. It was so strange because this was within 2 months ndichangotanga kunamatawo muPentecostal church. Ndadaidzwa kudaro ndopandakabva ndachizoudzwa kuti painge paine umwe murume uyo ainge achida nezvangu. So when the guy came handinawo kuramba, because ipapo kunyange ndainge ndiine umwe murume wandainge ndichidanana naye, but dambudziko rainge riripo ainge ari murume wemunhu. Saka zvekuti kudanana nemurume wemunhu, I just felt that it was not okay, but he was the only one that could take care of me. Ipapo ndaishandira umwe muIndian uyo aipota achindipa mari shoma. Ndainge ndisingatozivi kutoti pamwedzi ndinombopiwa mari chaizvo. Saka pandakaona kuti murume uyu anoratidza kuti iye ane mari anokwanisa kundichengeta, ndakabva ndachizoti Mwari udzwai, kana zvirizvo zvamaronga ndingaramba here. I then started dating the guy, and after we had dated ndopa akabva achizopropose. It was a nice thing, and ndikukunyeperai pakatoitika a nice function kuchurch and I did not even know about it. Saka titori muchechi ndopa akabva achizopfugama after ndadaidzwa naelder kumberi. He proposed in front of the whole congregation and we celebrated. We then started planning our wedding. After taenda kumusha ndikanoroorwa. When we got married takachatira muno muSouth Africa. Then we were staying together. Kubva ipapo patakatanga kugara tose ndo pakangotanga kungooma zvinhu. For the first time in my life, kubva zvadainge ndakauya muno muSouth Africa, kunyange ndainge ndichishanda as a maid, but ndainge ndisina zuva rekuti ndingati iri ndirowo zuva iro randakarara nenzara. But kubva zvandakazotanga kugara nemurume ndakatomboita mazuva apa ndainge ndiine pamuviri tikatomborara nenzara pasitomborina mari. Apa murume achitoshanda mugovernment muno muSouth Africa, imba motsikari zvose anazvo, but mukatorarwa nenzara mumanshoni imomo. Life taifungidzira kuti ichaita senani, because iye akati nekuda kwekuti une pamuviri, maybe that is why ndiri kusangana neminyama, ndo zvinoitika, things are going to get better. Mukomana chindakasvika pakunozvara zvinhu zvakaoma, mwana akazvarwa zvinhu zvakaoma. I was dry, ndaitadza kana kupa mwana mukaka nekuda kwestress.
mwana akazoti ava kukambaira zvinhu zvikaita senani, but level mukoma hatina kuzombogara takadzokera palevel riya ratainge tiri apo patakatanga kugara tose. Saka iye anoti paakaona kuti life yainge yaoma saizvozvo, semunhu wandingangoti munhu wemunomu, vanhu vemuno zvose zvavanenge vainazvo, motikari, dzimba and everything, vanongoenda kunotora kubank. Saka ainge ava kutadza kubhadhara everything in time each and every month, zvinova zvaanoti ndo zvaakazo mukonzeresa kuti ange achizoenda kung'anga. Anoti paakaenda kung'anga akaenda kwasekuru vake, hanzvadzi yamai vake kubudiriro, aendako kung'anga, ndipo apo pa akabva achizobetserwa, akabva achizopiwa mushonga uyu anoti akazotanga kuushandisa, it was after lockdown, saka zvainge zvichiramba, zvakazototanga kubvuma muna 2023 ndo pandakaona sekunge life yainge yava kutanga kuita senani, but last year manje zvinhu ndipo pazvakanyatso kuita zvakanaka, uchazokuona kuti ya pana patava kutoraramawo kalife katori bomb, and ndainge ndine opedza ndaisangana nadzo ndichingofamba ndiri mumakuva ndichichema ndichita sekunge munhu anopenga. Then one day ndakanamata, ndakangokaruka ndamuka, wainge uri usiku, ndikangonzwa voice rakanditi namata uchaona everything. Ndamuka paya pandakanamata, then after a couple of days ndo pandakabva ndachizowanikidza murume wangu ainge ari naked kudaro, ainge akatakura mwana akamubata nerumwe ruoko, then nerumwe ruoko ainge aine hari iyo yainge akabata. Hari iyi chakandivhundutsa pairi yakabva yachizonyangarika ipapo pandakamuona, asi ndakaona kuti painge paine kamwe kanhu kainge kakaita kunge kadhara kainge kari mumakumbo make. Kanhu aka mukoma kakabva kangonyangarika, kakangonditarisa ndokubva kachizonyangarika, ndokubva ndachizomubvunza kuti zvii zvainge zvichiitika. Akabva anditi nekuda kwekuti ainge akaudzwa kuti mwana wedu ane shavi rehuvhimi riri paari, saka ainge achideketerera shavi iroro rehuvhimi. Ndikati iwe hakuna zvinhu zvakadaro, ko chii chandaona chichimhanya chichitiza changa chakamira padhuze newe chiri mumakumbo mako? Ndobva akabva angoti aho wazviona. Achitaura kudaro mukoma akabva atogara pasi, ndokubva angotanga kungoridza tsamwa achiti shit, damn it man, damn it, watondiona. Ndokubva ndamubvunza kuti what was really going on, ndipo apo paakabva achizondiudza chokwadi chose, nyaya yandakuudzai mukoma, kuti iye akaenda kubudiriro akanobetserwa nasekuru vake, vakaenda naye kung'anga. Zvino kubva zvinhu izvi pandakazviona, anondimutsa usiku achiti wotondibatsira mudzimai wangu, nekuti izvi ndo zvinotiraramisa kana tikasatopira kuna sekuru. Ndikati ndivyo sekuru vako. Saka chikwambo ichi akati inini hana yangu haisati yasimba zvekuti ndinganzi ndingakwanisa kutarisana nechikwambo direct, hanzi unokwanisa kufa kana ukaona chikwambo. Saka ari kuti kana wazosimba then ndichazokuratidza chikwambo, but I'm so scared. Ndauya pano ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti ndoudza here vabereki vangu kuti izvi ndo zvandakasangana nazvo. Baba vangu motikari yavanotoshandisa, ndichangoti vari kudriva GD6 vakatoitengerwa gore ravakaitengerwa nemukwasha wavo, handichatauri zvangu. Saka anoti kana kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuita zvinhu izvi, ndingadai ndisina kana kumbokwanisa kutengera baba vako motikari, ndakazviitira iwewe. Saka haufaniri kuti unge uchindikanganwa, please haufaniri kuti unge uchizondiramba, nekuti iwewe nemwana wangu ndimi family yangu. Hope dzimwe ndinorota ndakapfugama ndichinamata, asi ndakapfugama kudaro ndinotanga kubuda ropa mumabvi. Pandinozotarisa ndinobva ndaona kuti ndinenge ndakabairirwa zvipikiri mumabvi mangu. Pandinoda kuti ndige ndichibvisa zvipikiri zviya, iye murume wangu anouya aine vamwe vanhu vanenge vari vatema vanenge vasina kupfeka vachityisa, vanobva vandibata vobva vatanga kundicheka ndichiri mupenyu ndichirarama. Ndinoti kana ndikada kumuudza ndinongonzwa munhu anoti kwandiri usataura,
saka handizivi kuti inawo yekuti ndakaona zvinhu zvinotyisa here yava kukonzeresa kuti ndinge ndichirota hope dzinotyisa kudai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndoudza here vabereki vangu, maonero angu vanzvadzi, dai mangoudza vabereki venyu, because wopedza muri kurota muchichekwa, zvimwe kuda muchatoitwa sacrifice, murume wenyu wotoshandisa mabody parts. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Hanzi ndo zvandakaona izvi. Kune imwe message iyo yandakaposta ku Facebook yevamwe vanzvadzi vari kutaura izvo zvavanoti zvakaitika apo vakaenda kuZimbabwe vachida kuenda kunoona vamwe papa. So you can go and you can read that confession. Ndakangoita kuita copy and paste ndikaiposta ku Facebook page redu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. Handizivi kuti ndinokwanisa kuiwina here nyaya iyi. Zvinhu izvi zvakaitika mushure mekunge ndabva kuBotswana. Ndainge ndakatoomerwa neupenyu. Ndainge ndimboriwo teacher, ndainge ndichigara muBulawayo, ndokubva ndachizoenda kuBotswana mushure mekunge ndaona kuti upenyu hwainge huchiramba huchingooma muZimbabwe. Ndasvika kuBotswana, zvinhu hazvina kunyatsokufamba zvakanaka mufunge zvenyu, zvinhu zvakabva zvachizotanga kuoma. Saka ndainge ndiine mwana wangu musikana. Mwana wangu uyo mukoma akazororwa zvake, but ane trauma isingaiti. Apa ndakamuudza kuti zvinhu zvaitika hazvifaniri kuti zvinge zvichimbotaurwa, nekuti kana ukangotaura chete nyika yose ichakuseka ende uchashaya murume achakuroora. Plus zvatoitika izvi, kana kuri kunzi ukataura uchafa usina mwana. Ndainge ndichimuvhundutsira. Zvakaitika mukoma pandakabva kuBotswana, kana yerenti ndainge ndisitomborina. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe vainge vari headmaster wepachikoro apo pandainge ndakambodzidzisa. Ndakabva ndachizotaura navo because ndainge ndichida kuti vange vachimbondionawo, then ndobva ndachizovaona kana zvinhu zvangu zvasununguka. Vakabva vati Ndlovu, wauya zvakanaka, ndine kanyaya kandiinako newe. Handina kunge ndakaziva kuti murume uyu ainge akaromba, saka mhiko dzake dzainge dziri mhiko dzekuti anofanira kugara achirara nevana vanenge vari underage. Panguva yacho iyoyo mwana wangu ainge aine 14 years. Takabva tachizotanga kutaura tose. Takati tichitaura tose kudaro, akabva ati iye ainge aine mari yakawanda kwazvo because ainge aine mapurazi matatu panguva yacho iyoyo, uye zvekare aiva nebhazi raienda kuBeitbridge neGonyeti zvekare. Akati ndinokwanisa kukubatsira Ndlovu zvekuti upenyu hwako hunoshanduka ende ndinokwanisa kukutengesera imba yangu. Paakati ndinokwanisa kukutengesera imba yangu, akati imba iyi kana ndikakutengesera kungochinja ownership chete, but ndinenge ndakupa imba iyoyo mahara Ndlovu. Ndikabva ndati Mwari wangu mandibvira nepi. Ndakabva ndachizoti koma terms nemaconditions zvakamira sei. Akabva atanga kuseka akati zvinotoda munhu anenge aine hushingi hwemunhurume, kana kuri kunzi unenge uchida kuti ndige ndichizokupawo upfumi hwangu sezvaunozviziva kuti ndiri munhu akapfuma. Ndo patakabva tachizotanga kunwa doro. Handina kuda kunwa doro because ndainge ndichida kunyatsokunzwisisa kuti terms and conditions ainge akamira sei. Saka ndakabva ndachizongotanga kungokisa bhodhoro. Iye akati afungidzira kuti ndainge ndadhakwa because ndaitoita maactions. Ndopa akazotanga kutaura neni neNdebele. Muchishona akandiudza kuti iye ainge akaromba, akaenda kune imwe n'anga kuCholocho. Ndokubva achizoromba mazuva iwawo ainge achinetsana neumwe mukadzi uyo ainge ari muroyi. Saka ainge achidawo masimba ekuti ange achizvidzivirira. Saka akabva achizonopiwa
chikwambo icho chaainge oshandisa. Saka chikwambo ichi chakabva chachizouya kwaari nerimwe zuva chikabva chati ndinokwanisa kukupa mari. Vakawirirana vakaita zvekare dzimwe mhiko. Saka mhiko dzavakazoita dzainge dziri mhiko dzekuti anokwanisa kuzoita upfumi hwakawandisa kana kuri kunzi anenge abvuma kupota achiita izvo zvainge zvichidiwa nechikwambo. Saka chikwambo ichi chainge chimbori mwana ainge atoriwo mwana mukomana mudiki ainge ari mufudzi wemombe akazourawa, mweya wake ukabva wachizomutswa akazoitwa chikwambo nekuda kwekuti akafa achiri mwana mudiki ainge aine 15 years. Iye ainge achidawo kuramba achidanana nevasikana vezera rake kusvika kunyange pa9 years. Saka chikwambo chikabva chamuudza kuti ndinoda kuti unge uchizopota uchirara nevana ava kubva pa9 years vasingazodariki 15 years. Paakandiudza nyaya iyi mukoma, ndakangosimuka ndikadzoka kumba kwangu, asi pandakasvika pamba landlord ainge akatondimirira. Ameno zvimwe kuda ndisatani akakonzeresa kuti ndige ndichipinda musituation yakadaro because landlord ainge achitovava apa kunze kwainge kuchinaya. Akabva ati ndikuda kuti munge muchiburitsa zvinhu zvenyu izvezvi. Ndikati asi nhai Mwari, sei masarudza kundikanganwa zvakadai? Sezvisinei mukomanashe, ndakabva ndachizokumbira landlord kuti ange achingondipa 1 day ndainge ndichazotsvaka mari yake. Ndakadzokera kumba kwemundara uya akati aha, wadzoka zvekare Ndlovu? Ndikati ndadzoka, ndiri kuwirirana nazvo, ndinokwanisa kukupa mwana wangu musikana asi handizivi kuti hazvizokusungisi here izvi. Akanditi iwewe basa rako nderekuti unofanira kumeka sure kuti handizosungwi. Mwana wangu zuva iro raakazorepewa nemudhara iyeye, ndakatoenda nemwana wangu pamba pemudhara ndikabva ndanwisa mwana wangu doro. Ndainge ndakagara panze, mudhara iyeye akabva achizotora mwana wangu akabva achizoenda naye mubedroom ndokubva atanga kurara nemwana wangu. Ndakazodzokera kumba nemwana, ndopa ndakabva ndachizomuudza kuti zvose izvo zvainge zvaitika yainge iri mhosva yake nekuda kwezvaainge akapfeka, plus aisafanira kuti ange achiudza kana ani zvake. Ndikabva ndamupa mari yakawanda chaizvo pasina kana nguva mukoma. Ndainge ndatova neimba muBulawayo, saka ndakazobvamo muBulawayo nemhuri yangu nekuda kwekuti ndainge ndava kurwadziwa zvekuti ndainge ndava kugara ndiine BP, makumbo achizvimba nekuda kwestress yezvandainge ndakaita. Saka pari zvinozvi kunotogara maloja. Inini nemhuri yangu takazobuda muBulawayo nekuda kwekuti ndainge ndaitawo mari, ndakakwanisa kutenga imba somewhere else kunova kuriko kwandigere pari zvinozvi nemhuri yangu. Mudhara uyo akandibatsira, akandisimudzirawo mumabusinesses, ndikazotanga mamwewo mabusinesses. Asi zvinhu izvi zvinongoramba zvichindidya mumwoyo mangu kuti ndakarepesa mwana wangu nekuda kwekuti ndainge ndaomerwa nekupenyu. Mwana wangu akabva achizova mwana uya wekuti ainge asingachakwanisi kuita shamwari, aingogara akazvivharira kusvika pari nhasi achifamba unotoona kutoti mwana confidence chaiyo haatorina. Kunyange kumurume ikoko kunongogara kuchingobva macomplaints, anoramba kurara nemurume dzimwe nguva. Ende dambudziko ndinoziva kuti riri kubva pai, mwana wangu anenge ane trauma nekuda kwezvinhu zvakaitika. Saka ndizivi kuti nyaya iyi ndingaihwina sei so that mwana wangu ange achikwanisa kuzohila. I think kuti healing yake inokwanisa kuzongobva pakuti kana kuri kunzi mudhara iyeye kana akasungwa. Asi dambudziko riri pakuti kana nyaya iyi ndikada kuiendesa kumberi, ko iniwo wacho handizogumisidziri ndasungwawo here. Ndikudawo advice zvinhu izvi pandakazviita handina kuzviita nekuti ndainge ndichida kutengesa mwana wangu. Ndainge ndazama nzira dzose dzandaifungidzira kuti ndinokwanisa kubuda nadzo kutengesa nzimbe, masau, everything that you can think of. Ende kuBotswana ndakabvako ndarohwa ende kudzokera zvainge zvava kusaita. Apa landlord vainge vachiti budai mumba mangu nekuti ndava kuda kuisa vanhu vanogona kubhadhara rent in time. Please do not judge me. Ende kwauri mwanangu, ndinoda kungoti sorry nezvandakaita, but I was desperate
at that time. Tingadai takazotogara mustreet kana dai ndisina kukutengesa. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yakomanaka zvakangooma hazvo vedu we, munotiwo kudii nyaya iyi muri yeZimbabwe. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Ndikudana nawo neumwe murume uyu mukoma ndava kutogara naye, even though my parents angu vakatomboramba vakati ramba naye nekuti hazviite kuti unge uchigara nemurume mukuru akadaro. Iye mukoma nashi ane makore 56 years. Murume uyu ndakasangana naye kunoku kumasuburbs uko kwandainge ndichishanda. Ndakauyawo muno muSouth Africa, it was muna March ndipo pandakauya muno ndikatanga kugara nasisi vangu, zvokuti sisi pavakazozvinzwa kuti ndainge ndogara neumwe murume vakarwadziwa because ndakatomboita mwedzi miviri vanhu vachifungidzira kuti ndichiri kushanda, izvo ndainge ndatova mukadzi wemunhu. Decisions angu andakaita ndakamaita nekuda kwekuti ndainge ndapiwa heartbreak nemukomana wangu uyo wandainge ndakasiya kuZimbabwe. Ainge atizirwa apa, ainge asingadi kundiudza kuti iye ainge atizirwa, ende akatizirwa nebest friend yangu. Ndo zvakanyanyisa kundirwadza izvozvo. Pandakauya kuno kumukomana shi ndaitofungidzirawo kuti achanditevera because isi vangu vainge vachitoda kutoti iye ange achitonditevera, but ainge achingondipa ma excuses achingoti ndichazouya pane zvandoda kutanga ndagadzirisa kunoko kuZim, then ndobva ndachizouya kuzosvika sisi vachizonoitawo give up vakati mukomana wako uyu maonero angu it's like he really does not want to come to South Africa, iwewe just focus on your life, waona kuti unokwanisa kuzvisimudzira here. That was when pandakatanga kushanda. Saka sisi vangu vakanditsvakira basa, ndibankuru vakanditsvakira basa because bankuru ivo vanoshandira umwe murungu uyo anoita zvokuisa masola. Saka muestate mandava kugara ndimo mandainge ndava kushanda, ndaishandira vamwe varungu. Saka varungu ava kunoku kwatinogara it's like their vacation home, but ivo vanogara kuCape Town. Saka nguva zhinji ndaingogara ndiri ndega. Then I started to get bored. When I will get bored, buda hangu ndotanga kungofamba, or sometimes I'll just go around just jogging zvangu. Ndo pandakabva ndachizosangana na Caleb, ndichamuti Caleb, even though that is not his name. Akabva achizondiudza kuti ainge achindida. Ndakatomboramba ndikati kukana kuri kunzi ndikazorohwa nemukadzi wako. Akanditi no, it's just my girlfriend. Saka aiva nomwe muSouth African mukadzi wechikuru uyo ainge achidanana naye. Akabva anditi ainge achitotsvaka mukadzi wekuroora. Finally, when I went to his place mukoma, ndakabva ndachizoita a financial decision murudo. Ndikabva ndati wangu ari kuZimbabwe haana kana chaanombondibatsira nacho. This guy anokwanisa kutondibatsira kundiyambudza because our family we were very poor. Then ndokubva ndachizomubvuma. Akabva anditi ina handichadi kuti urambe uchishanda because ndinotya kuti kana ukaramba uchishanda maybe I'm going to lose you. Ndikabva ndati saka toita sei. That was when the guy paakabva achizoti kwandiri you have to move in neni. Varungu vangu vakarwadziwa vakafonera sisi vangu, asi sisi vangu ipapo vainge vari kuZimbabwe. So ndikavaudza kuti stop calling my relatives nekuti pari zvino I'm not feeling okay, handisi kuda kuramba ndichikushandirai. I then started staying tichichaisana mapoto. Sisi pavakazodzoka ndo pandakabva ndachizoti sisi kunoku kune nyaya. Ndakatizira sisi vangu vakauya vakandiona, munhu anongondisapota ndibankuru because bankuru vari kubatsirwa kuti vange vachitangawo business kana kumusha vari kuda kunovhura kambani yemasola because murume wangu ane mari. So dambudziko ravapo nderekuti murume uyu anoda kundiroora, but hama dzangu manje they are very skeptical. Vari kuti wanyanyisa kuita mwana mudiki plus handina history yakanyatsokukwana. Iye anoti akangokurawo ari nherera, anoti haana hama. Saka vari kuti kotingago
murooresa sei pasina kana hama, munhu asina kana shamwari? Zvinoitika here zvinhu zvakadaro? Ko kana kuri kunzi mune ramangwana akazoramba akati haana kukuroora because panenge pasina witness? Muno macho muSouth Africa haana kana hama, munhu wandinongoziva chete mukadzi iyeye uyo ainge ambori girlfriend. Paakatouya muSouth African iyeye hana yangu yakarova, ndikati nhasi zvangu ndicharohwa naamai ava, but akatondimbundikira akandikisa paforehead pangu akanditi wow, you're so beautiful, ndiwe watakazotsvakirwa here? Ndiye ega munhu wandinoziva, vamwe vose vashandi because ane macompanies ake and he just run the company through managers. Ane varungu vatatu vanomumanejera macompany ake akasiyana siyana. Saka kutori nemakambani kwacho mukoma handitozivi, akangondiudza kuti ndine makampani but handizivi kuti makampani acho ariko here. Asi varungu ava vanogara vachingouya vachingomupa mareports, so I'm not even involved in his businesses. Chiri kungondinetsa chazondiunza panapa mukoma, tinokwanisa kuita 2 weeks pamba ndisingabvumidzwi kugeza, iye anenge asingageze. Nyaya iyi inotanga kana ndava kuenda kumaperiods zvekuti life yacho yandava kurarama yakaoma. Ndikangonzi ndaenda kuperiod right, anobva achizondiudza kuti usageza. Ndinenge ndichishandisa mababy wipes, kana muchimaziva ndiwo andinoshandisa iwawo paya pandinenge ndava kuda kurefresha. Ndinotora mababy wipes angu, ndinenge ndiri mubathroom, ndinobva ndachizotanga kuzviwipa kusikarudzi kwangu, kuzviwipa trying to wipe myself clean, then ndinobva ndachizomakanda mubin including masanitary pads awo andinenge ndabvisa. Ende ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichirara nemurume anenge achitondida, ipapo anenge achinditi uri kudziya ende unenge uchindinakira mudzimai wangu. Saka akugezwe mukoma for nearly 2 weeks. Ndabva kumaperiods hatigezi, ndinozotanga kugeza after 2 weeks. Pose apa ndinenge ndichirara nemurume, iyewo sikarudzi yake anongoshandisawo mababy wipes kuwaipa sikarudzi yake. Saka ndizivi kuti what kind of living upenyu hwakadai, vanhu vane mari yakawandisa kudai, munhu anoshandirwa nevarungu, mufunge zvenyu mukoma nashe, but ndoshura iri ratinoita. Handizivi kuti ndozvifambisa sei. Kumuda ndinomuda munhu anokwanisa kundichengeta ende akatochinja upenyu hwangu. Ndainge ndisina kana tarisiro uye kuti muno muSouth Africa ndikasvikawo pakufamba nemotikari ndakatoitirwa madhiri because handisati ndava nemuchato naye. Saka visa ndinongoitawo zvekungonodhindisa madates, but nditori ne license remunomu muSouth Africa. Apa nditori nemotikari iyo yaakandipa pa birthday. Ndakangoti ndabuda andituma kuti enda unotenga chingwa on my birthday. When I came back ndopa ndakabva ndachizoona kuti painge paine motikari yainge yakapakwa, ndiyo yandinoshandisa pari zvino. Saka munhu ari kungosapota relationship iyi ndebankuru vari kungoramba vachindisimbisa vachinditi mainini ndimi munokwanisa kutochinja dzinza rose. Tarirai muone kuti isusu tatokura takazvitadza, tava kutotarisirawo kwamuri, but vamwe vanhu vose havasi kundisapota. Sisi ndikangoti aya nekuda kwekuti murume wangu ari kuda kubetsera murume wavo ndokusaka vaine support, but my parents angu vari kuti never, havasi kuda kana kumuona murume uyu. Please ndibetsereiwo, ndozvifambisa sei? Ndakamuti tadi tango chata, iye ari kuti handingachati newe vabereki vako kana vasina kugamuchira mari yangu, zvinokwanisa kuzondipa munyama. Ndikati but we are in love with each other. Tadi tangoita muchato wekucourt. Akatotanga kutopopota akanditi iwe kasi wava kuda kundipa munyama here, it's like you are on a mission. Ndakatoshamisika ndikavhunduka kuti sei ava kuti it's like I am on a mission. Ndo nyaya yandounzawo pano. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvirongwa zvenyu ndinogara ndichizviteerera. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mazuva ekutanga ainge achinyara kundiudza kuti panapa hapagezwi for 2 weeks. Pamwedzi pane 2 weeks dzekuti hatigezi, asi hanzi akazondiudza
pandainge ndava kuma periods kuti today you are not bathing, ndokubva ndapiwa mababy wipes. Vanhukadzi zvinoita here izvi kuti semukadzi uri kumazuva ako woonekwa uchishandisa mababy wipes paunenge uri kumazuva ako? Tell us what you think in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things they do happen in this world. Yo.